Ya ndakaona sekunge mudzimai wangu aindibira saka ndikati nganomboshande nemwana wamai wangu. I love it. Makadi baba. Ndinofara makadini Prophet. Varoere maoko. Arikaita vamorese futi nzikoti vane mufa. Makadi yenyu baba. Ndinofara makadi Prophet. Avaroere maoko vane mufa. Ndinoshaya kuti vanhu ndonyatsokuita sei. Ndinoona kunge musingagute kuprofita kwaimi. Iwe pamberi pako pakazara zvinhu zvemagetsi zvizvo. Hongu ndoita basa rekutengesa zvinhu zvemagetsi. Bandiri kuona basa rako rakamira panzvimbo. Hongu Prophet, zvinhu zvakamira kuya kwandaita panapa zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, ndatone zvikwereti zvakatowanda kubva pabasa iroro. Anonzi Len Mondel. Munin'ina wangu Prophet. Ndakamutora last year but wani kuti atengese mushopi mandotengesa zvinhu zvangu imomo. Kore yako kuti muri kushanda misana munin'ina. Ndizvozvo. Wakadzinga mukadzi pabasa wakamuti ndakuda kushanda nabamunini. Ya ndakaona sekunge mudzimai wangu aindibira saka ndikati nganomboshande nemwana wamai wangu. I love it. Zvino ndiri kuona kuti kusafamba kwezvinhu izvi kune zviri kukonzeresa. Ndaprofita ndoda wapaona maziso nhasi nai. Imontorero chair. Sapamberi pake ipa. Sapamberi pake. Pamberi pake unopaziva here. Mukomana wekumusha kwake ndekuvuko. Unobvunzwa wakuda kureba pawakareba udhara. Amuroere maoko. Kumbofara ka. Toda kumbofarawo kani. Ndafunga muchada iye aiye. Kotuma nama ndondoziva zvo. Kana ndanyura. Wakaona pasingazive kana ndanyura gore rineri. Agare kuZimbabwe. Rakaitiona kuti baba ava vakanyura zvakadii. Baba ndoda kuti ndikunamatirei ndokuti mugara apa saka mbosimudzai maoko ndibonamata nemi. Can I give him the spiritual spectacles now? 2 Kings chapter 6 verse number 17. Elisha anonamata achiti muvhurei maziso aone. Simudza maoko. Mwari wangu na baba wangu ndinonamata muvhurei maziso aone. Nezita raJesu. Ndoda kuti ugare pacheya. Ugarise pacheya. Utarisa kumberi. Pauchatarisa kumberi, ndichakumbirawo praise and worship to sing for me. Ndoda kuti utarise kumberi uku. Vanhu pane chinhu one chandoda concentrate nacho. Kana ukanga wakutanga kuona, ndoda kuti uconcentrate nebhegi. Ndoda kuti ngotarisa bhegi. Masango ngaasaende kure patarisa bhegi. Panada kuona kuti mubhegi mune here. Praise and worship, sing for me. Ndinoda iwe hama yepedyo pedyo, ndisazwe newe uri tsime risingapwe. Ndinoda iwe hama yepedyo pedyo, ndisazwe newe uri tsimeri
ndinoda iwewe kani amai pedyo tizadzwe uri sime risingabwe weya mutsvana ndinoda iwewe kani amai pedyo tizadzewo uri sime risingabwe weya mutsvana ndinoda iwewe kani amai pedyo aiwa ndizadzewo uri sime risingabwe ndinoda iwe amai pedyo ndizadzwe newe uri sime risingabwe. Sure tinoda imi amai pedyo semukatoni mukoma mumire paseri pecheya iyi ndibviserewo cheya shungu dzenyu chingodai ndagarawo pacheya inai spiritual spectacles night ndereni 30 August 30 August, it's our spiritual spectacles night. Semakore ese, it means on that night I will give spiritual spectacles to more than 1,000 or 3,000 people. At once. Kana mukauya, ndikasazviita munoda makativimbisa thousands. Nokuti nyasha dzacho dzakadurwa. So ndiri kutokukoka musi wa 30 August spiritual spectacles night pano pa Goodness and Mercy Ministries. Kona Highland Road Namshire Bande. Tinenge direct. Now Papa, Prophet, beg marone. bhegi ndariona. Ndaitombomufunzawo munin'ina wangu kuti sei bhegi rakafanana neri usingadi kusiyana naro because haana nguva yaanoriteta pasi. Okay. Varwere maoko. Nyaya idzi dzinotinetsei because mubhegi rawaona umu munin'ina wako ane mareceipts akafanana nemareceipts epabasa pako. Munin'ina wako anohodha zvinhu zvakafanana nezvinhu zvaunohodha pabasa. Anozviisa mubhegi rake. Pese panotengwa chinhu iye anoenda mubhegi woburitsa chatengwa obva achidzorera patebhuru. Saka iwewe wafa wakaita mari, chinonyanyorwadza ndechekuti marent house ndiwo unobhadhara munin'ina wako achiita izvi. Ndandichikumbirawo kubetserwa Prophet. Nei manje iye ari kutotiwo dai iwewe wabva ipapo. Nokuti next step yake yaye kuti iwe ubve ipapo. As I'm speaking to you, pane motikari yerudzi rwepickup inombofamba nemunin'ina wako akati ndeyani? Anoti ndeyeshamwari yake. Haisi yeshamwari yake, akatotenga ndeyake. Now, mudzimai wako aikuti kudii, aikomplaina achiti kudii pamusoro pezvabamnini? Aitombonditi ngwarire bamnini nekuti maitiro avari kuita kubasa handisi kumanzwisisa ndefoni yava kushandisa yakanaka kudarika yandinayo. Iwo ndobva wafunga kuti chii? Ndobva ndafunga kuti semadzimai pamwe ari kungoda kuti nini nemunin'ina wangu tiparadzane nekuti akangobara kuti titumba medu. Ndine urombo kukuudza kuti this time dzimai wangu anga ari correct. Bamnini vakakurova 10 not. Now I don't know how I'm going to break this, but I must. As we are speaking right now, kushopu yako yaunotengesa zvemagetsi kumagaba, munin'ina wako ari kungouya ikoko but akatovhura shopu yake maGazaland. He's shocked, Father. But
zvekuita hazvipere. Because ini ndakamira panapa ndiri kuti makore ese awabirwa aya ndoita sei kuti urikavhe zvinhu zvako. Yes, Baba. Wona iwewe watosara wakufamba netsoka nekuti waishingirira business. Uyo atone pick up. Now pane zvandoda kuti ndichitanga kugadzirira nhasi. Wongo prophet. But handisi kuda kuti uite dzungu because ukaita dzungu anozvirapa. Wongo prophet. So I want you to listen to me. If you listen to me very, very attentively, toda kutanga tabata munhu red-handed. Amen. So chekutanga ndoda kuti utume munhu anonotenga these items because ndo zvainazvo. Anonotenga 30 MCB. Wongo prophet. Ne 4 millimeter vako. Wongo prophet. Wobongo eda a DB box. Wongo prophet. Zvinizvo zvaunotuma munhu anonozvibhadhara. Wongo prophet. Wakawandira. Wongo prophet. Uchaona achabuda oenda unotora tambo iyo because inenge yaterebei haizimbega. Wongo prophet. Anodzoka otora receipt book orisita obva apa munhu ochinja zvinhu zvako zvobva zvanzi no sell. Ndibatsirei prophet. Kana wapedza kudaro unomubata. But I want you to be a little bit patient because handisida kuti usite mangwana. Wongo prophet. Juti rako ramangwana nderekumteera Wongo prophet. kwaGazaland kuti utange waziva pane shop. Wongo. Wapedza kuziva pane shop wozoita zvandataura izvi. Wongo prophet. Paanenge asungwa wobva waita take over Gazaland shop wotora zvinhu zvako. I receive, Papa. Mota usabate nokusungisa iri muzita make. Wongo prophet. Anogara pasi ndapedza newe. Hold on mukomana. Hey, magrazi mira. But usati waita zvese mira ipapo. There is one important aspect that you should do. Okay, prophet. Go and apologize to your wife. Ndatenda, prophet. Because minamato yemudzimai wako ndo yaita kuti ndione zvese izvi. Ainamata kuti dai amboona chokwadi. Ndatenda, prophet. And anogara pasi.